rama muriyo. Hai, sindupara. Ngenyu mwanangu sabatizo wakwera zumba ili raparara waenda nyika hii waitwa mabvunziro waenda nyika hii waitwa mabvunziro chiani Seyo sina pako chako pauri ndepako ukati wagarapo wadzingiwa waendapo wagarapo wadzingiwa waendapo wagara wadzingiwa. Chii chiri kuitika mukurarama kwako? Sindiudziva saka tabera kuti atithandize. Rumbizani Rombe. nakupakulira mwanangu dale ukamtemuti ndikalewa ndikati mwanangu talira matale makukutu matale yani matale madoli doli ndiri kufuna bambu wabwere pani Ndikataura shoko rako ndiri kukamtemuti ndakubata ndikati dare iri iguru. Haungatikwanisi kuti pachakweyo ukawabereki baba wako ukasvike pano. ugone kuwana mwana mwanangu Babo ngabwere pani. Pakurarama kwako. babo ngabwere pani Babo. waramba wakati babo abwere nasi wabwera Vakaramba vakati baba havakuuya kayo. Yewa. Siami! Asemi mapembo. Asemi mapembo mwereka. Ndikufuna chema mtanda kabwele pahala afuka mepahala. Ndikufuna chema mtanda kabwele afuka mepahala. Abambo. Baba kufunga baya. Wawa, iya wawa dida mkombe. Upaza chana? Ya, kama vile sindiudziva. Eba. Ziami kapore pore shimbaye sengere kiramba kudonga ewa wanadate bila wawadira kukonde chapata mapate chirongo wapate naitani ndochekeza kufwe kilichamaji kutoka shule Magreta Jan Jan Angarini Magreta Jan Magreta ndikazi wanga namwali. ukafofa Mkazi wako akafa. Ya namwali. omwalira kupi Namwali ya kwa mtu kunyama panda kwa tunarukara. wafira mmazi Antakafira mvura. Namwali na mazi. uli mfiti ndi waula ya Magreta Anzu wako wale mzima wangu wewe. unakupikisa Unakupikisa ile. Magreta wakapalira mvura Kuti Magreta akafira mvura. zvematare tsapatidzo mankwara yako chida kuti asumuke ugone kubaya khowe Nekuda kwemishonga yako yaumwana utsvaga iwewe kuda Unoda kupikisa? kubata howe. Uri kupikisa here. chali chikuitika pamusimba chali chikuitika munyama Anzu chii chinoitika munyama dzako iwe. chali chikuitika ichochi Izvozvo anzu kunzwa kuita sei ipapo. Kumanga sikurimba kuti. kuti chani Nguruma unakulemisa. chali chakuruma Sindiudziva. zvanginyo ndiani Anzu zviwakingo ndiani. wamunangana ari kuita chani pauri apa Anzu wakamutarisa baba ari kuita sei pauri. una mtoro wane gazi newe Anzu kuuraya mutorwa unohukamana here. Unoropere kuende naye. Ndaenda kuMalawi nautakasika makala nati akamukana ulembe madzina. Kwalemba madzina amene kopita kumadzikuta kuziombekera nkhalizi. Anzi ndakaenda kumalawi kunganga kwandakaenda ndokwandakanzi ndinyore mazita andakazonyora manyora mazita endu kamaisa pai Unaisa mkhali jana paka kanyumba kama uji. anayo hali iri kurarama munyumba mako anzika aremba mazita iwayo akanaisa muhari hariyo iko izvi paanogara rita ndiani anzi anonzi Rita ndiani Ndimwana wanga. ari kuachena anzi ari kuachena kutaura kwati kuita kuno wakapesa kutaura naye ngwani Apa chitangu zaka zitatu sindikankurana. anzi pane makore matatu apedza kutaura naye ndikuona rita ari kukhala ari kuchema munzvimbo yake anzi Rita kwaari izvozvo ari mochema ari modzunga ere ari kwaari bhango rake riri kumabhambaidze hapana kana chakanaka chiri kumbomufambira iye rumbidzanyi chaya ari kuparikiwa nguva iyi isina nhano iye rumbidzai ari apa hanzi manje ari kuparikwa ari kusiyiwa nehombe rume yake ari kusiyiwa nenyaya yakarekushaya ari pembereko munyumba nenyaya yekushaya mberi zvakonzerwa nevanyoko zvakonzerwa nekuda kwemukamashi akutumbura wamva muri kunzwa ere muzukuru Ndirikumba. pana ndidi muntu mwanangu
Hanzi panapa ndine munhu anotambudza vantu anotambudza vanhu mukurarama. Munyaradzi Nasuno ndikoda kuti mhemheredzo ari kupengereka achitenderera mukati meZimbabwe. Munyaradzi ari kungopenga achitenderera nenyika yese. Zvakonzerwa newe futi nekuda kubata kwangu. Mukakwamfinya una kupedza kumuripe. Mukakwamfinya akakupa mushonga zamuna kupedza kumuripa kani. Makapasiwa mangwana. Makapuwa mushonga. Nasawira wako akapatanya. Nasawira wako anedzikapatanya. Ndina manga. Kunyebere. Zvinopikisana nekuti uri mufiti ngei. Zvinopikisana nekuti uri mufiti ngei. Saka ruramba sei kana sekuru vachitaura kuti muroyi. Ndikufuna ubere pano nehari yako mwana. Hanzi ndoda kuti uye panapa nehari yako. Hari yako akafaka mazita wapwe. Hari yako akaisa mazita evana. Mhemheredzo yonse iri kutambudza varumbidzaani. Yonse iri kutambudza vana. Naiye riita kwaari mhiri kwomakungwa. Riita kwaari kumhiri kwomakungwa ikoko. Agware kuna sununguri. Auye asununguri. Mwana urumbidza yawana mbereko. Anarumbe wawana mbereko. Rita akaita mupfudzi mbodzi akavhofha ndizvo. Hanzi Rita akabereka mwana mumwe chete akashaya mwana wacho ichokwadi. Ndinangomba kumene kunokutudzwa kumene anokhala. Hanzi ndakangonzwawo kuti zviwa ndo zvakaitika asi handiziva nekuda kuti anogara kure. Nekuda kuti mhiko yako yakaisa mwari yakaire mumvura. Saka vakabva vangoendanga kumvura ndovandoparara iko. Saka right mukadzi afa hande page 2 hande pana anzani anzodza kuti Munyaradzi hande migeri pana Munyaradzi ndiro Munyaradzi zinango chitikako basi kuremba kuti nachitana dzikana turikire hanzi hanzi mazita pakunyoreswa kwavaitwa mazita zvimwe zvacho vanenge vasaziva kuti zvinozofamba sei pane uyu neuyu. Saka alright pana Munyaradzi amaiziva ko pana Rita makanyora kuti mukatoti zvanzi nasekuru ndoda kuti aya ari mukofini pauti ndingapera ngari yawana atatu kuti amwalira hanzi yaida kuti vana vatatu vafe. Yaida kuti pafe vana vatatu. Kuti vana vatatu vafe. Muna vana vangani? Amwari 7. Vasara vatatu. Vasikana vatatu vakavhofha. Vatatu vakafa nemukomana. Saka muchingobata hove chete. Vino vanangomwarira ndinoziva kuti ndizaiziva. Asi hanzi hove waibata. Hove zinari kufa. Nanhasi. Zinari. Hakusisina. Vakuru vachirina nazvokuti. Saka nai sekuru Frank. Shwa kuenda pang'anga kunotora mushonga wekuti mubate hove muchiuraya vanhu. Hanzi makore achidaita sei? Masiku akana mafuta anakanyanyisa tinari kuti papesa papopezwa ndaramo. Imimi makaenda baba wako kuzvizwe. Okay.